zvamai manje mambo machenero amakaita kubva suka kutoka imbotaura nhasi jewelry cost yakamira sei isiri mabhosi ende toita zvisati zvajairika. Mambo nemambo ndokumamona outfit ndeye kuNigeria ndeye 1 million naira kuma-US inenge richi 900 US 900 plus ayo mambo nemambo vanopedza masportsika plus ndofunga mukuona nhasi mukutiremerere aiwa imbotiremereyo chese yanendakapfeka chinenge chichidhura ozi mari ndinayo endadatidza king vanobhuruka kopa bhutsu yamira sei bhutsu ka $300 ande panection nection iyi ndi $100 why paheta richabvunza mene tinoijaira outfit yacho ndiye makaiziva ndiye 1.5 aiwa as outfit iyi from Nigeria 1 million naira yakakwira ndege hapana kwainowanika hakuna right papeoples choice award apa muri kufungira kuti ndiani ari kuenda nacho nhasi ndinorwadziwa daina ndiripo bhozi ndine mafanzi akawandisa rwadziwa chekuti mene ndakasara sei bhozi muzari mambo nemambo ndvari kutrenda. Thank you so much mambo ndimambo oyo vakatapedza king vanobhuruka